The ruling party ZANU-PF's Women Affairs announces Mnangagwa no more president. Azvipere mushe vanhu vachisamisika mashoko achibva kuna Mabel Chinomona anozikamwa pasocial media and in the history the ruling party ZANU-PF vachinzi aiwa she is Emazodamdzo Mnangagwa's girlfriend. Panguva ine achitaura mashoko awa vanhu vese vanyatsa kuti panapa this is now the end this dynasty. Saka kuna mashoko amudanirwa panapa nobva subscribe or like on the bell kuti bila panapa yopana urisi amdanirwa chiti President Emmerson Mnangagwa's girlfriend Mabel Chinomona suggests he is no more president. In his ZANU-PF official video clip, she says, "Tine 10 provinces, as I remember it, yakataura kuti inoda kuti Mnangagwa waudzire utongi hwavo kusvika 2030, meaning from 2028 paudzire 2 years. Sei maprovinsi ese vakaona vanogudzikana nekuti vamira kuva Mnangagwa nemaprograms nemaprojects nezvese zvakasimudza mukati menyika panguva yavo yavaitungamira." In English, she said, "We have, as I remember it, 10 provinces who said they want Mnangagwa to extend his rule until 2030, meaning from 2028, an additional 2 years. Did all the provinces agree? The fact is, they are satisfied with Mnangagwa's leadership, the programs, the projects, and everything he developed in the country during the time he was in office." These guys, they really know kuti aiwa mutungamiri panguva inoi muofisi haamo zvavo vada kutoextenda his term just because they really know kuti muofisi automatically aiwa and by default anofanira kutobva. Mashoko ari kuonekwa nevakomana panapa vachiona kuti vakomana vachiita maslip of their time vachitaura kudai zvongonyatsoratidza kuti vakomana these guys they are anxious and they've got fear, they are not confident in whatsoever they are doing. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechituko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.